mashoma apfuura takakupai nyaya yamukoma Tonderai Gabriel Mugabe. Yakanga iri nyaya yavaititsanangurira kuzvarwa kwavakaitwa. Munhu akazvarwa munguva yehondo vari kuchimoyo. Mukoma Tonderai vakatsanangura makuriro avakaita, matambudziko avakazosangana navo semwana akazvarirwa muhondo. Vakawanda tinoziva kuti makashamisika vachitaura kuti aiwa, inini ndiri mwana wa the late president Robert Gabriel Mugabe. Vakawanda makave nemibvunzo yakawanda, asi mukati chinopedza nyaya yese iyi ngavaende kuDNA. Sekuona kwamakaita, sekunzwa kwamakaita, ndo zviripo zvakabuda kuDNA. Pakutaura namukoma Tonderai takazoona kuti kune vana vakawanda vakazvarirwa muhondo asi vasina kuzvarirwa muno muZimbabwe, vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana. Nhasi tabva tati aiwa, mukoma Mambo Madimutsa, chimbouyai tigare pasi timbonzwawo kuti upenyu hwenyu semwana akazvarirwawo kuchimoyo munguva yehondo hwange hwakamira sei kana kuti hwakamira sei? Mukoma Mambo, makati zvino tiripo makasimba here? Aiwa, tiripo. Ari sei mabasa? Mabasa ari nani. Ari nani ka? Ari nani. Handiti ka? Aiwa, tinofara. Sekunzwa kwamaita mukoma Mambo. Mazuva apfuurayo ndakaita hurukuro namukoma Tonderai vakazvarirwa kuchimoyo. Ndiri kuzobudawo kuti aiwa, nemumwe wamuri kuona uyochi ndo nyaya iripo. Handiti ka? Takunzwa imi kubva pamakatanga kuziva kunzwa nyaya yenyu ichitaura kunzi Mambo mwanangu, iwewe wakazvarwa kwakati, upenyu hwako hwakamira so. Ndatenda. Rega ndikutsanangure nyaya yakaitika. Vanhu vanondiconfuse nenyaya yekuti nini ndiri munhu ari very close kuna Tonderai Gabriel Mugabe. Okay. So vanoti ndakazvarirwa kuchimoyo kuMozambique. Okay. Inini actually ndakazvarirwa kuhondo but kuri kuZambia. Okay. Ani munoziva kuti vamwe vangu vari kuZambia, vamwe vari vamwe vangu saka by that time baba vangu inini vanga vakaassainwa kufamba nesvikiro rainzi Zambe Makoni. Baba venyu vainzi Malakaya Madimutsa. Vanga vakasainwa naformer chairperson weZANU-PF vainzi Comrade Herbert Chitepo. Saka zvichireva kuti ivo vanga vakanyanyo asainwa kuri kusaidi rekuZambia, although vakazoenda zvavo kuMozambique later on. So isu kuzvarwa kwatakaita takazvarwa zvakaomarara. Vanhu vanongotadza kuzozvinzwisisa. Ndakanzwa kune non-combatant cadres vaitotaura vaitoti aiwa, ava vana vakazvarwa kuhondo vana. Kwete, isusu hatisi vana, tiri varume vakazvarwa kuhondo, asi zita redu rinongozonzi aro children born in the liberation struggle. Ndimbokudzoserai backward. Inini ndiri national chairperson weorganization inonzi ZHDF, County Zimbabwe Heroes Dependency Forum. Ndichatenda president wedu vaMnangagwa nekuti vakatirangarirawo tikapuwa funding yedu yatakapuwa yema-dependency. Tikazopuwa zvekare funding yema-non-combatant cadres kunova kwandakanyonyorerekera semwana akazvarwa kuhondo. Saka ndakabva ndati aiwa, kuma-dependence uku ngakuende ma-dependence. Inini ndinoda yangu yekuzvarwa kwandakaita kuhondo because ndiri non-combatant cadre by virtue yangu yekuzvarirwa kuhondo. Nekuti zvanga zvakaomarara, vanga vasiko ndivo vanogona kuzotaura nhoroondo dzekwavasina kuswera. Kuzvarwa muhondo hachisi chinhu chiduku. War veteran munhu anga ari nani nekuti anga ane pfuti yake yekuzvidefenda. Isusu tairarama nokuda kwema-war veterans. Zvaitika muhondo ndezvekudai. Mwana akasiyiwa ari pasi, hazvina kuti ndewani kana kuti ndewani, aingoya achinhongwa. Kwaaendeswa akasa-identifyiwa kwaaendeswa ikoko zvatovharana zvakadaro. Saka kwaifiwa, ende vanhu vainyanya kufa
tisu vana because tanga singakwanise kuzvidefenda ende mukatoona kazhinji kacho muchitaura nesu so mukanyanyotarisisa vana vakazvarwa kuhondo muchitaura nesu munoona tinenge tichiswedera padhuze tekeda kuti tinzwe nzeve idzi hadzinzwi nenyaya yekuti kuputika kwaita mabara kuputika kwaita mabhomba nzeve dzemaovetrans vechikura vanga vari vanhu vaitoziva kuti tiri musituation iyoyo saka they were prepared zvinhu izvozvo and they were trained kuti zvinhu izvozvo zvichaita sei zvichaitika but isusu nekuda kwekuti takaberekerwa ikoko handiti muri kuona tanga tiri vana vachechi waingozonzwa kuti bhumu usingazoti kana nzeve dzako dzatoenda zvatovharana zvakadaro kana maziso aenda atovharana zvakadaro saka ndinodawo kuti purezidendi vedu vaMnangagwa chichemo chandiri kuti tisvitse kwavari ndiwo commander in chief variwo zvekare first secretary vepati yedu yeZANU-PF. Kune vamwe vana vatiri kukwanisa kunosvika kwavari vamwe vakatodimbuka makumbo kutoti vatonzwa maprograms akadai kunzi vana vakazvarwa kuhondo muri kubatsirika makadai havakwanise kuaccessa zvinhu izvozvo saka zvinhu zvandaitokumbirawo kuti purezidendi vedu vagozonyanyotarisisawo ipapo ndichavatendawo kuburikidza na advisor wavo special advisor wavo vatungwarara nemari dzavakatipa tiri kutenda zviri kuratidza kuti zvaakutanga kudi zvakutanga kufamba ende zviri kuratidza kuti ende vanhu vari kuratidza kuti iko zvinezvi now they understand kuti mari dzatiri kupiwa ndedzemaproject ende dzinofanira kuti dzinofanira kuti dzidzoserwe handiti muri kuona ndo matambudziko atiri kunyanyosangana nawo sevana vakazvarwa kuhondo kozoita nyaya yemaestates nyaya yemaestates iri kunetsa titozopinda ikoko kumaestates kuti zvinhu zvakatoitika zvikuitika nawo ende zvekugadziswa ende zvakunzwa nhoroondo yenyu imimi mukoma mambo kuti makazoziva sei kuti sevana vakazvarwa kuhondo ava ndivo amai vako ava ndivo baba vako ende makazviziva muchiri kuZambia here kana kuti makauya kuno kuZimbabwe sei ende makauya muchiudzwa nhoroondo zvinonzi makauya gore ripi? Alright, zvakazoita isusu takatozouya muna 81 takatozouya muna 81 nekuti zvakaitika nguva yesizifaya yaya kusvika not its late 80 or 80 beginning 81 hatichazive because paipa pakambonzi ceasefire vana mai edu vakati isusu hatisi kutrusta kuti kune ceasefire toda kumbosara tine vana vedu because tinogona kunobhombwa inogona kunge iri nyaya yekungonzi kuri kunzi ceasefire kusina ceasefire iripo saka vana baba tanga singatovazivi I think baba vangu inini ndakatonzwa kuti vauya ndofunga that was 83 ndopa ndakazotanga kuziva kuti baba vangu vamuno muZimbabwe but kuti ndizotanga kutozovaona baba ndakatanga kuvaratidzwa kumapicture I think kunana 84 vakazouyawo kumusha kwatanga taendeswa kumusha kwanamai kushuruguku takazonosvika vachiti totiona ndiwo baba vedu paya apa manga tanga tinawo manje unenge usingazivi kuti baba wako munhu mukuruka nemanga tanga tinawo munoziva zvaita vabereki vedu muhondo kazhinji kacho zvairambidzwa zvekuti vanhu vaite vana muhondo saka dzaive secret dzekuti vaiti vakaita mwana vaida kuti mwana uyo asazikanwa aigona kunonzi achengetwe namai vake konoitwa futi mwana uku mwana uyoyo achataurwa kunzi kune vamwe vana like izvozvizvi takatozonzwa yatoo later on kunzi baba vedu vane umwe mwana futi wavakaita muhondo asi mukuru kwatiri saka mwana kusvika vana baba vedu vakafa vana mai vedu vakafa hatina kukwanisa kumaidentifya kuti ariko here kana kuti akafira kuhondo kana kuti ari pai saka iwaya matambudziko tiri kutosangana futi nevamwe vana vekuti akazvarwa muhondo but comrade vakangoti mwana uyuyu asiwa panapa kana kuti vabereki vake vafa hondo chapukati chiri kupisa mwana yaakangonhongwa akaendwa naye aendwa naye vanongosvika kuti uyu mwana ndakamunhonga handiti muri kuona vabereki vake kuti vachizikanwa kuti vabereki vaani vana vake mai vacho ndiani baba vacho ndiani hazvina achaita sei achaziva asi vana ivavo they are there vanenge vachida rubatsiro izvozvo vatokura but
mupfungwa make munhu vanhu ivavo tinotogara tichiona zveshuwa kuti vanhu ava vari kudi vari kutambudzika. Kwozoita isusu tine inotinetsa generally isusu sevana yatiri kuti isusu i-identity crisis. Identity crisis and my estates. Okay. Baba vaya kushurugwi. Okay, yes. Baba vaya kushurugwi paya. Ndopava kufarirana nanamai paya vafarirana murume wangu wauya zvikanzi ayo ndakadzoka ndakapuwa basa kupati ndane ofisi yangu paZANU-PF HQ. Ndakazotengawo imba yangu kuEastleigh. Nguva yacho kuEastleigh kwanga kwakasara varungu nguva yacho. Zvikanzi vana vangu ngavachiuya kuEastleigh kuya. Mamuri vangani? Tanga tiri vatatu. Umwe wacho akashaya. Muri vatatu makazvarwa kuOndo? Tese tiri vatatu takazvarwa kuOndo, saka izvozvo tasara tavaviri vakazvarwa kuOndo. Tadzokera kuEastleigh kwekwe takanotanga kuenrollewa pa one of anga ari mabest schools acho nguva yacho paAdmiral Tate. In fact ndo paitodzidza mwana wapresident ipapo ainzi anga ari hake mukuru kwatiri ainzi Martin Banana. Ndiye anga ari I think ku vanhu vatema ndiye anga ariwo munhu wekuti aisikanonzi akavhundutsirawo nekuti varungu nguva yacho vanga vakaoma musoro vairesisitawo kuti vanhu vatema vangu vachigara munzvimbo dzakadaro. So munongozva zvinoita upenyu. After I think ndakangodzidza paAdmiral Tate zvegore ndobva kwauya umwe mukadzi auyawo nemwana, asi uyu anga mwana ihanzvadzi yangu, mwana womuchechi, mwana wababa vangu futi. Andiri muri kuona ndokubva mai varamwa ndokubva vadisappear. Munozva zvaingoitawo makomrades nguva yacho vakakava nemudhu yemuhondo yekuti aingoti chero zvazvaita. So takazoti zvanzi baba vanzi vadeploya vari kufanira kuenda kunoshandira kuRussia. Saka isusu we have to relocate kuenda kuna mai. But kuna mai vacho manje, mai vacho kumba kwacho vatongobva varamwa vabva vangoenda havachazika nonzi vari kupi. Kuchurugu havana kudzokera. Vatsvagwa kuchurugu kwekwe vashayikwa. Then takaendeswawo kumwe kumba. Ndo first time yangu yekuti ndisvike ikoko. Tasvika saka takaenda nambuya vedu mai vababa. Tasvika kuya kwanga kuri kwakaroora munin'ina wavo wababa. Munin'ina wababa kwaambuya vavo. Tosvika ikwekwe takangogara first day, second day tinzwe ambuya vababa vaya vatanga kupopota zvikanzi pano pakauya makudo tanga tangokwirawo munozva zvinoita vana takwirawo chitema mapichi zvikanzi hatidi kuvaona pauya makudo pano vana ivavo hatidi kutovaona zvino ambuya manje muchembere baba vaenda manje vanga vari muchembere. Zvikanzi manje inini ndakaida kuti ndidzokere kuZambia ndine zvinhu zvino vana vangu ava ndochivaita sei vazukuru vangu vandasirwa namalakaya. Isusu nguva yacho tanga takuchitanga kunyatsonzwisisa masituation. Wanyatsoona kuti zveshuwa muchembero uyu asirwa vana enda anga ane bhedheni yemuhondo nekuti uko kuZambia vaitochengeta makomrades pamba pavo. Kwainzi kana chihondo chapisa vainosvikovigwa kumba kwana ambuya kwekwe kuri kuZambia. So zvikanzi aiwa ndoda kudzokera kuZambia ndaona kuti ndichitora zvinhu zvangu ndichiuya kupi ndichiuya kuno, asi kuno kwacho mwana wangu asiyaisa maroja pamba. Zvino taisirwa maroja paya takanzi tichange tichipuwa mari yaisvikira kuna mainini vaya shinzi munenge muchipuwa $50 pamwedzi. Tozoti taenda kwekwe tadzingwa kuya takazosvika futi pane imwe imba yatakaendwa nayo. Ndopatakanzi ndopamunin'ina pamba pemunin'ina wamai venyu pano. Zvikanzi vana vemukomo vasisi venyu ava tauya navo varambwa kwatanga tanzi but mari dzedze dzanzi vachazonge vachikutumirai because vabva varamwa nemari dzacho dzemarendi. Tadzokera futi tanogara takunogara namainini vaya
ndo vakatozotichengeta, ndo vatakazokura tichiti mai vedu kusvika takutozoitaka kutokanganwa kuti mai vedu zviya vanga vakaita sei. Handiri muri kuona. Then vatazonzwa kuti amai vedu vaonekwa kuChinhoi nemamwe mawo veterans aivaziva. Zvikanzaiwa mukadzi waMalakaya takamuidentifya kuChinhoi, kwakuzonzi mukoma wangu akazoshaya ngauya avatsvage. Saka akavatsvaga, but by the time yavakavatsvaga baba vanga vachirwara. Baba vangu munhu wekuti akapfurwa muhondo, saka apfurwa muhondo bara rakapinda pakati pemaribs. Saka rainzi kuti ribviswe, by that time kwanga technology yanga isati yanyanyowanda, vainzi kuti vabviswe bara riye vanoita sei, vanofa. Saka munhu wekuti aigara kubasa achitorwara, and it's luckily munhu wavaishanda naye was very close to him, ndi Comrade Webster Shamu. And vanhu vekuti vaiwirirana kubva kuZambia vanga vari vese, vakaenda kuMozambique vari vese, vakazoskoshanda kuinformation kweparty vari vese. Saka sometimes because vanga vari ma-co-editors vese vari vairi, saka sometimes Comrade Webster Shamu would allow kuti no, Madimutsa you can, kana ari Madimutsa munozomutorawo kwadziya. Saka vaigona kuzotorwawo nemotikari kwadziya kana kuma-10 kana kuma-11 vozodzosirwa zvavo kumba. Saka ndo muraramiro wavakaita. Saka mai vedu takanzwa kuti vauya, tiri kuti dai mai vauya tavaonawo. Unfortunately takazovaona panhamo yababa, ndipo takazoziva kuti ava ndo mukoma akaenda akavashaya. Mukoma ndiye akazoenda akanovawana, akavatora akauya navo, but unfortunately pavakasvika vakasvika baba vatofa, but akatoenda akanovaudza kuti marwariro ari kuita baba, because by that time manje vanga vasisaende kubasa. Saka baba vakazoshayikwa zvavo, vakazoshayika. Saka baba vanga kuRussia vakanogara for how long, kana muchiremember? Zvavaita manje handinyatsoziva kuti kuRussia, because kune muRussian I remember ainzi Kripsha muRussian iwo aivatora. Saka vaita zvekutranslata mabooks. Saka aiti akavatora vonotranslata mabooks echiRussian vachiisa kuEnglish, neEnglish vachiaisa kupi, nemamwe acho vakatonyora, nemamwe acho akatotranslatewa into Russian, enhoroondo yehondo. Yes, and I still remember bane imwe nyaya yavaitotaura about Zambe Makoni wacho wekuti pavakapfurwa Zambe Makoni, that Svikiro, hanzi vanga vakapuwa dende. Dende iri raive rakaiswa, rainzi rinoisiwa jecha mukati, uri mushonga wekuti kana hondo chapwati charira paya, vaitora dende riyai voripwanyira pasi, nyuchi ndo dzaifanira kuzobuda mudende muyemi dzichinoruma varungu votisa. Saka hanzi pakaita chapwati pavakashudwa ipapo, hanzi ndakarovera dende zvanga zvataurwa naZambe Makoni zviya. According to what he wrote, hanzi pakangobuda dust, and the dust harmlessly settled down. And chapwati pari pakati pechapwati pamamuchati kana tapererwa varungu vacharumwa nenyuchi dziri nhema dzinenge dzichitwa, because masvikiro aiveko aibatsira muhondo, venhemawo kuti vaiveko futi vainenge vachidawo mari nekudawo vatengesi vakagara variko. Saka ndo zvimwe zvinhu zvaitika muhondo izvozvo izvo. Saka mai ndokubva vauya vachibva vasvika panhamo yababa. Yes, so mai vachibva vasvika panhamo yababa, taonana paya vazodzokera kumba kwavo kuchitungwisa. Vadzokera kumba kwavo kuchitungwisa. Vadzokera kumba kwavo kuchitungwisa, ndopatakasara tichigara nababa mudiki. So tichigara kuEastleigh. Tanga tadzokera kuEastleigh kwedu nekuti bamudiko vanga vakaendawo kuCuba. Saka vadzokawo kuCuba, vakasara vakati vana vangu, imba yamurugarai maingonzwa chinzi ndiyababa venyu, inini ndini ndakatenga ndakatenga imbai.
ndobva tatozvibhilivha isusu taingoti vese ndivana baba ndokubva tagara nabamudiki saka bamudiki avo unfortunately havana kuzoraramawo zvavo vakati baba vachifa muna June 1996 ivo vachizoshayawo 1998 so pataka musi wafa baba former president comrade Robert Mugabe vakafona vachiti vari kuuya saka in fact vakafonera bamudiki nelandline yekumba vachiti vari kuuya ndobva vatumira vainzi comrade witness vakatumira delegation ina comrade witness Mangwende kune vanga vari vedefense ndakukanganwa kuti vainzi comrade ani zita ravo randibuda well na vainzi comrade Mofen Mahachi comrade Mofen Mahachi ndo delegation yaka nevamwe vainzi vanenge vanga vari pamunhu mutapa vainzi comrade Nara comrade Nara ndo vakatumirwa kunzi vauyewo nemari dzekuti tibatsirikewo panhamo kune chiitiko chakazoitika isusu sevana vadiki tanga tisingazive muraini medu imomo pakona pane murungu ainzi Henza akatengesa imba atengesa imba akaitengesera kuna Ndavaningi Stole those days saka ndo mazuva aya ekunzi Ndavaningi Stole amboonekwa nepfuti kuna Kikimene achimirira former president kuti avaurayi saka taisazviziva manje tanga tiri vana vadiki history tanga tisingadzizive kuti vana ava kuhondo vanga varitori vese so we don't know kuti chii chakaitika kuti Ndavaningi Stole akanokokanawo na comrade Dambasa ndikina vanga vari former deputy president weSAPO ava ainzaniko vekuzoita Frolisa Shikerema naGeorge Nyandoro vakasvika saka panga pakagadzirwa setup yemagariro kuti president vanozogara apa vatoanaunzwa kunzi vari kuuya vari kudii saka kare kwaive nezvimwe zvimatripod cameras zvaiswa murodhi zvatogadzirwa kunzi president vari kuita sei vari kuuya varume vatatu ava vakaita fiasco yatisati tamboona vanga vane tumabhodhoro twavo uyu Chikerema ndiyanga ane kabhodhoro kake kemhiripiri chadzo dzekutswanya dzakasanganiswa saka vainwa doro ravo vachiti nyegocha nyama yavo vachiisa tumhiripiri twazvo tangunzwa kuti wamuri kuti president ndiani hatisi kuda kutombomuona pano Mugabe hatidi kumuona pano tikamuona pano tukaropa pano taingofunga kuti pamwe majokes ari kutaurwa totozonzwa nyaya yatonetsa toona matripod aya atozobviswa vamangwenda vakazoti president wazoita program havachakwanisa kudi havachakwanisa kuuya but I'm glad comrade ava ndambotaura vakanga vanawo kuinformation munin'ina wavo comrade Shamu munin'ina wavo ainzi Solomon Imbodei akafawo the same day saka kuuya kwavakaita vakauya vachitobata maoko vachitoti ndauya kuzobata maoko zvangu but ndinotoene shoko randatonzwa randofanira kuti ndine munin'ina wangu yanga ari mucentral committee anonzi Solomon Imbodei zvikanzi atoshayika inini manje ndanchiri mudiki but ipapo ndanga ndakura zvangu zvokuti ndanga ndakuda kunopedza secondary saka ndaitonzwa kuti apa zviri kutaura zvikanzi inini motosara mitondibatira basa kuno kwandichatogona kuenda uko kwatoitika imwe nhamo vamwe delegation yanga ichifanira kuti iye kuno yakutoenda kupi kwa comrade Solomon Imbodei saka ndo zvakazoitika manje panhamo saka tasara tigara nabamudiki vavo pavakati imba ndini ndakatenga we thought kuti he was telling the truth because taingoti vangoko isusu tiri vana vavo kuvangagonyeperei saka vakafa imba yeye vazama kuichinja kuisa musita mavo but vatoita ma-inroads but vanga vasati vanyatsoichinja
ndobva tazoona kwazoyatsamba iri kutaura kuti bamudiki vaya vainzi Inosi, are you the same person as Malakaya? Yakadzoswikira mumaoko angu ndova ndati ano mbuya tanga takugarira mbuya tsamba yabva kudhidzi, regai ndiende kudhidzi ndinonzwa zviri kubvunzwa nedhidzi office. Zikanzi aiwa nedhidzi office imba iri kuratidza kuti yakatengwa nemunhu anonzi Malakaya Madimutsa, ndiani wako? Ndikati ndo baba wangu wekundibereka. Nganzi kune munhu akatouya akutochinjisa matsamba akati anonzi Inosi Madimutsa ndiye muridzi. Saka tanga takutomupa consent yekuti achichinjirwa zvake, but tanga takuda kuziva kuti ndiye here the same person as Malakaya Madimutsa. Saka takutozvimisa, hatichachinji. Later on tanotaura patakatozodzoka zvikanzi mapepa pachawanikwa mapepa, asi kuzikanwa akaenda kupi mapepa izvo. Mapepa atobhizi kuchinjwa mapepa, tozoona mapepa aya kwatozoya title deed rakanzi estate of Inosi Madimutsa. Tovabvunza zvikanzi aiwa takatopiwa certification nelawyer rakatotaura kuti this person anonzi Malakaya Madimutsa is the same person as Inosi Madimutsa. Takunotsvaga munhu wacho akatengesa, luckily he was still alive. Kwakuchi ndobva anyora murabaraba weaffidavit akati aiwa ina handina kutengesera Inosi, ndakatengesera Malakaya. Zvandakatengesera Malakaya inini ava varume ava kana vachiita application yavo ina I don't have any objection because ndo vana vacho the rightful owners. Saka inini I don't have any objection kuti ipinde muestate. But nyaya yokwakukoti, you know, sometimes justice and fairness zvinhu zvakasiyana. Takanojiwa kumagistrate court tikaapila. Mama kuendesana kukoti nani? Right. Estate yabamudiki yaya ichingonzi yaitwa ndikini mudzimai wavo akabva azviita ndiye executor, ndokubva aisa mustamake. Aisa mustamake ndokubva afawo I think 3 months later. Ndobva yazoinheritwa nemwana wacho. Saka mwana wacho aitorera inini zvemba iyi inini handizvizive, ndandiri mwana mudiki, ini ndakangoinherita from my mother. Saka kwataenda kucivil court takanojiwa, ndobva taisa appeal tikanzi tikati taisa appeal kakwaiko, tikanzi aiwa muchatoisa appeal because matononoka, you appealed against the wrong court. Saka vanhu ivavo ngavabviswe, you appealed against the wrong case. Vanhu ivavo ngavatoburitswa, kwakutoya vakomana nemabutton stick, zvinhu zvese nambuya vedu vaya kunze. Takarara tiri panze 2 days kwakuzototiri vadiki, tangu muchemberende wenyu kama kutoona kuti moita sei. Tazofonerawo umwe mwana wavo wemukoma wavo anga aripo, tikati tiri kumbura kuti mbotichengetera mbuya vedu isi takutora zvinhu takuenda kunogara kwamai vedu, ndokusonzokera kwatakainoita kunogara kwana mai vedu. Saka zvinhu izvozvo kuvana vakazvarwa kuhondo is not uncommon. Zvinhu zvakatonyanyisa zvekuti nenyaya iyoyo yekuti taita kunge vanhu vasingafanirwa kutaurwa nekuti it was taboo kuti kuzvarwe mwana kuhondo, but the truth stands. Takazvagwa and takawanda, and mashefu ndo aitonyanya kuita vana because vanga vane access to my girlfriends avo. Ivandotaura futi kuti taitodanana tichipanana mango, and zvatosiyana zviri kunzi vana mai venyu vairepwa. Vanhu ava vaitodanana vachitemerana mango musango kana musi wekunzi hakuna kunyanyoitawo hondo. Saka ndo zvaitika. Saka nyaya idzodzo dzakaramba dzakatsikwa dzakutozotanga kuzobuda iko zvezvi nekuda kwapresident. President vakazozviburitsa pachena kuti ngazvitaurwe kunzi vana ava variko, and is supporting us zvisingaite, and as we speak ndo patroni vedu vakatotinyorera tsamba kuti ndabvuma kuita patroni venyu vana vakazorwa kuhondo, kuratidza kuti is accepting kuti zveshuwa mawo veterans aya ane vana vakaita kuhondo, ende vana ava tinovaziva, ende inini sapresident wenyika I'm willing kuve patroni wenyu kukubatsirai, ende vanototiti
mukaona pane zvinenge zvakunetsai vana mukaona mukana uyai munditaurire kuti zvadai but sapresident haasi president wevana vakazvarwa kuhondo chete, ndipresident wemunhu wese. Hamungagone kuva accessa at all the times. Dzimwe nguva munogona kuita nguva musina kuvaona, asi tinoziva kuti patinenge tichitaura pamafora akaita fanika anaya, muchitiburitsawo muchiti air, izvozvo zvavanowanawo mukana wekuti vanozviona, ende vakatozviona. Chandinofarira, our president is a listening president, and munotoona sometimes zvinhu zvamakataurawo kana kune imwe meeting motoona zvakunzi itirai vana zvakati, vana ava varuda kubatsirwa nezvakati nezvakati, vana ava varuda kubatsirwa nezvakati nezvakati, and I just pray kuti zvamuchaeya izvozvo zvavanogona kuzosanganawo nazvo president vedu. Saka ukama hwenyu nehanzvadzi yenyu yakatora imba iyi wakamira sei? Inini kuti inini I'm a person who doesn't hold my grudges. Azvichinje, she's still my cousin. She's still my cousin. Although ndakazama kumbomutaura naye paFacebook, kumbomufonera, inene macalls angu haaitesi haadaire, but she remain my cousin. Baba munini wangani vana vangani? Munongoziva madhara veda vanga vasina vakadzi 1-1. Inini vakadzi vababa vangu chaivo chaivo handitovazive vose. Okay, from sekuru vedu isusu and ambuya vedu was the first wife. Ndokubva sekuru vatora umwe mukadzi kuti aite wechipiri, ambuya ndokubva varamwa, ndokubva vadzokera kumusha kwavo, vakazodzoka kuzosvikoita mukadzi wechi7. Sekuru ndokubva vatora kuti vamwe vakadzi kuti vaite vana 13, kuti vaite vakadzi 13, ndokubva vaita vana 65. Handiri muri kuona. Saka babawo vakadzi vababa kunotove nevamwe vana vanotonzi variko kuRussia, vamwe variko kuCuba, because vakambenge vari kuGuzapu, vakanga vari arms attaché weLatin America and the Caribbeans. Kwakasara futi vana ikoko, handiri muri kuona. Saka izvozvo zviri kuitika kuvana vakazvarwa kuhondo, and mafamilies iwayo mukatoona akapatsanurana, and vanhu vava vanotonesana kuti vakwanise kuona nane mhuri dzavo. Vamwe vatoonana as we speak, vamwe vatodhumana matiri kutosangana mumameetings. Umwe auya aiti ndakazvarwa kuhondo, umwe aita onzwa ari kudedzwa senemu yakafanana, kwewo uri mwana wanzonza ndiri mwana wanhingi, neniwo ndiri mai vako ndiani, vakutozivana pai. Kana baba vari vapenyu manje, baba vanobva vakunoledza kuti zveshuwa mwana wangu uyu. Handiti muri kuona. Zvino kana baba vasisiri vapenyu manje, hakusisina, especially vaya vanosiya vasina kuyananisa vana, kuti vana vangu uyai mugari pano, uyu mwana wangu wandakazvara kuhondo, uyu mwana wangu, handiti munoona. Saka izvozvo ina age mawo veterans kuti vana vamakazvara kuhondo muri vapenyu, vaunganidzei vana vazivane, kuzoitira panyaya dzeestate apa vanga vachiziva kuti tine vana vedu, vasazoita nyonga nezhowezhowe. Tochina panyaya yamukoma Tonderai, makatanga kuzivana rini? Mukoma Tonderai first time yekuti ndivazive takamboonana kuEastleigh. Taonana kuEastleigh, takada kuita kafriend ndisati ndaziva kuti mwana wapresident. Handiri muri kuona. Saka nyaya yamukoma Tonderai ita kunge iri kungovigwa zvokuti akatadza ende pacho paigara akandinongedzera pakona saka haana kuzobatika. Ndobva tazogara tazoita imwe meeting, ndofunga some years later, ndobva atondisiva zvikanza, si mwana waMadimuzere. Ndini koyo ndinatikanza takamboonana kuEastleigh so ndini Tonderai. Handiri munzwa. Pandakazonzwa kuti ndiye Tonderai ndakabva ndamuziva, because panguva yacho takasangana kuEastleigh ikoko, nyaya idzodzo dzakambotaurika futi pane vamwe comrade
ndakukanganwa zita rako but vainwira painzi paRed Fox nana Mudhara. Vanhu vaive kuti vaiti vakanwa zvinhu zvavo zvaive zvesecret, but vakanwa maigona kuitawo mukana wekunzwawo zvavanenge vachitaura kana vakanwa, because taitofafarira kana vakanwa than vari sober, because kana vari sober those people were dangerous. Vanga vane pfungwa dzemuhondo ende vanga vari madisciplinarians akaomarara ekuti maroyerwo ataitwa soka wangotadza chimwe vaida discipline ende discipline yaikosheswa. Saka mentality yavanga vanayo yekuti ukatadza discipline unogona kubhombesa vanhu haina kupera muhondo. Saka vaiti nyange uri mumba iwe ukatadza discipline unogona saka tairohwa nezvimatanda zvakaita fanika izvizvi ndo zvatairohwa nazvo. Tainzi ukanzi prone position take within 5 seconds unofanira kunge watorara nedumbu wakazviexposa kurohwa kunogara kunoku. Saka waiti ukaudzwa kuti uri kurohwa 10 hard stroke haufanira kuti waitoziva kuti ukatoisa maoko oku unototyoka, saka waifanira kutoshingirira kudzirohwa. Saka mitemo yavo manje yainzi kana pane vaenzi haufanira kutambira kure ende haufanira kutambira padhuze. Saka ukazvinzwa izvozvo ndiwaufanira kuziva proximity iri kutaurwa. Kunzi iwe haufanira kuenda kure because unoda kutumwa, pakanzi panofanira kutumwa but haufanira kuve padhuze pekuti unoanoya vaenzi kana kunzwa futi nyaya dzavarikuita sei dzavari kutaura. Saka isusu takakura tiri vanhu vane discipline dzekuti vanhu vaigaya kuti vanhu ava vakatopusa nenyaya yekuti discipline yaunenge haudi noise nevanhu, because unoziva kuti ndikangoita noise nevanhu ndikaonekwa chete unoitwa zvakaomarara. Kana mari chaiyo mumba haisambovigwa mari mumba. Tiri kuziva nguva dzacho idzodzo idzo vaiuya mari dzaiuya dziri maenvelopes so dzaingoiswa mumba yongokandwa. Vakasaziva kuti kune envelope yemari iri mumba imomo ndiwaiti waiuchidza kuti kune envelope yamakasiya yemari ikanzi yashota panenge pakaomarara. Saka zvinhu zvavaitaura waitoziva kuti zvinhu zvavaitaura ukangozvinzwa iwo isecret yako. Saka pakambotaurwa nyaya yamukoma Tonde manje ava vaitaura navo vaitaura kuti utaura nhamo dzezvi kanzi waikona nhamo dzenyika Tonde. Saka ina nhauziva kuti ndiye Tonde uye watanga ndambosangana naye kupi kuEastleigh. Saka patakazosangana manje achinitaura kuti iwe ndakuziva iwe, ndikati unondizera kupi? Kanzi ausi mwana waMadimudza here? Ndikati ndini, because isusu hedu our families vanga vari close. Like I said kuti mukatasa newspaper inofanira kunge iri Saturday 7 June 1996 or Sunday but yanga iri musi wa7 mukasisa munozoona picture iyoyo yababa na vaMugabe vasati vapresident kuhondo, then we can see how close those people were. So kuna former president na baba vangu vanhu vanga vari very close zvokuti vaigona kungofonera kunzi chitouya izvozvi kuState House, chitouya izvozvi kwakati, ndoda kuti undiitire zvakati, ndoda kuti undiitire zvakati. Saka vanhu vekuti they were actually friends zvokuti masecrets they would share. Andinoona saka inini ndakakwanisawo kuwanawo secret ipapo, but tauku paakazondiziva manje ini handisamuziva. Zvikanzi yausi mwana waMadimudza here? Ndikati ndini. Zvikanzi takambosangana pakadai ivo ndatozomusa ndikati ndiwe. Ndandakutokanganwa because anga achinja, anga ane zvimwe zvivanga ani muruna zvira baba nezvira baba. Nguva yacho iyo anga asina anga asati ane zvivanga izvozvo. Ko zviri kufamba sei, urikuita sei? Zvikanzi shamwari zvinhu ndiringokiyakiya. Aona iwo urikuita sei? Ndikati uri kuona organization inonzi Zimbabwe Heroes Dependency Forum ndiyo yandiri kucheya so but tiri kuda spokesperson. Uri kuda here? Akati ndiri kuda. Ndopa akazoya kuzoita spokesperson tichizodedzwawo taita mastructures across the country, taita maprovinces edu ari 10, taita madistricts edu 80, takutogadzira mawards. Ndobva taonekwa neumwe murume I think ainzi Manase ndiye akazondifonera zvikanzi tiri kuona muri kukamenera president zvisingaite. Ndikumburawo ndine organization yangu yanoda kufoma inonzi Pensioners
for economic development. Ndikumbura kuti mundishandisirawo maplatforms enyu amunawo WhatsApp platforms kuti mundi advertisire that ndikini vanhu vaite sei vaungane. I think ainzi Manase. That was election ya 2023. Tabvuma tatanga kuvaorganiza mapensioners aya tazofonerwa nevamwe vainzi ana Chagonda vanga vanewo registered organization yavo yainzi Pensioners Welfare Trust. Ndo vakazotidedza vakati imi toda kuti tijoinane tifome inonzi Zimbabwe Pensioners Welfare Trust for Economic Development. Vaona aya tanga tagadzira aya vakatoti achisiyana naManase isusu totove nechinhu chiritori registered vakataura zvinhu zvakawanda zvakati persuadawo ndobva tatanga ndiri taane maoffices edu paMakombe. Takatozonge tapuwawo maoffices nehurumende paMakombe paya. Taita basa redu organization yaya takazopesanawo zvedu taakuzotsemurana taakuzobudawo muorganization yavo. Munoziva zvinoitika kana chinhu mukange machitanga makasangana. So ava vana Mugabe takabva tangonoshanda tese nevainzi ana Hwidzo nana Muchaka mwana waNakeno Muchaka takabva tangonoshanda ikoko. Takashanda zvakanaka stereka. Takazongoonetsana zviri munongoziva zvinozongoitawo kana mari yawanda makambotanga chinhu chisina mari vanhu munozopesera makungo. In fact pane nyaya yakazongoitikawo yekuti takazoonawo imwe mari iri kubva muorganization kupinda mupersonal account one of the directors. Ndopatakati izvi no, we want to disassociate ourselves nezvinhu izvozvo. Muchisangana mukoma 20 nyaya dzamakatanga kutaurirana kuti muzotoziva kuti ndimamirira 20 nyaya yakadai so makatanga kutaurirana kuti chii na 20 right na 20 patakasangana takaunganidzana vana vakazvarwa Kondo. I think that was the first meeting. Taunganidzana pakazonditi iwe hausiri mwana waMalaka here. Anga atokanganwa futi zita rangu. Ndikati ndini? Zvikanzi zita rako? Ndikati ndonzi mamu. Zvikanzi mamu. Ndikati ndiwani? Zvikanzi ndini Tonderai. Takambosanga saka ndakava ndamuziva. Saka pakazoti Tonderai Mugabe. Ndikati Tonderai Mugabe. Ndatofunga kuti mweya wakafa. Saka paya pandai kuziva ndasingazivi kuti iwe uri mwana waPresident. Handisi muri kuona. Zvikanzi nyaya dzangu kutanga kundi-explainawo. Nyaya dzangu dzaita. Ndikati aiwa nyaya yako yakatombodiscusswa but ini ndakangosvikawo ichiita sei ichitodiscusswa nana Mudhara. Kuitonzi nhamo dzenyika. Zvikanzi aiwa ikona nhamo dzenyika akashayika. Tiri kutaura Tondera yamuzive Tondera here mwana waMaeka. Handisi muri kuona. Vakabva vataura kuti mwana waHilda Maeka. Saka izvo ndakazvibata. Saka zvakangogara zvichindinetsa kuti president vane mwana anonzi mupenyu nemunhu anonzi Hilda Maeka. Saka that time ndasikazoti Hilda Maeka wacho akatozoita sei akatozoshaya. Saka takazorongana kuti ngatichizosangana. Tazosangana manje. Kwewe uri kugara kupi? Akuzotaura nyaya dzisinganangane nekuti ari kugarawo kana ku Blue Roof kana kumusha kwavo. Handiri munhu akozviri kufamba sei. Ndopa akazotanga kuzonditaura matambudziko ake kuti onai ndiri kuzama kuti ndigadzise estate yababa vangu. Ndakambotanga kugadzisa estate yamai vangu. Ndiri kuomerwa zvinhu zvakamira zvakadai nemaziviro akazoitawo baba vake akazenge akuzonditsanangura of which handingazodopotse kuti akazofamba so because akanga akuzonditaura inini hangu I wasn't there. But what I knew ndezvekuti mwana waformer president Robert Gabriel Mugabe. Although makotsi achizoitawo marulings avanozoitawo zvavo but the fact doesn't change. Saka tingati pavana sevanhu vane association vana vakazvarwa kuHondo vongu vakazoziva kunyanya nababa vavo vanosangana nemachallenges akanyanya kuita sei. Ndamuzoona yamataura ndema estates.
yes, pane acceptability yekuti umwe manga muchigara panapa as a family, you were comfortable naadzimai venyu, imimi zvichida mashaika vadzimai venyu wozonzwa kuti manga mune mumwe mwana, zvinhu zvavo zvanga zvivakwanira and zvakutovashotera because of your absence. Wozonzwa kuti kwazouyawo umwe mwana futi ende mwana obviously anenge achidawo inheritance. Saka acceptability iri kunetsa kuti vana ivavo vadi vagamuchirwe. Saka chinenge chiri tori chichemo changu kuhurumende kuti kana ine mabatsiro ainogona kuita vana ivavo vakawandisa mamwe challenges ari kuitwa maendere kuti vamwe vacho vari kutorerwa minda, but minda iyi yakamboda kuti igadzirike zvaanani, but it's still happening. Munongozva zvinenge zvichingoitikawo izvozvo. Barika chinenge ndechekuti ngatiti mashefu ari kumuhurumende aya neutonga ndo akanga ari kuhondo ende ndo anoziva kuti takaita vana kuhondo. Handiti chiri kuvanetsa kuti vagadzirise izvi vasati vafa chii, kuti asi chokwadi bambo for an example mwana wangu handiti kana pakunyora zvinhu zvavo zvezvi kana kuti will voisa mwana wavo ipapo kunyange zvakakazorambwa nevava asi pepa ravanenge vasiya vanyora ivo. In the case of nyaya yaTondirai Gabriel, what I think baba vake kuti vasasiye vakaisa zvinhu zviclear, nyaya yekuti vanhu vaite vana kuhondo, it was very taboo and yanga iri strict, zvanga zviri strict zvokunzi yanga iri mhosva chaiyo yekuti inogona kukosta munhu presidency yake, because zvinhu zvaikosta presidency yemunhu zvanga zvakasiyana siyana. According to what my father told me, hanzi James Chirema handichazive kuti anga forolize here because zvimwe zvacho hauzoteerere zvese, but hanzi zvakamukosta presidency nenyaya yewachi chayanga akapfeka. Vanhu vangomuti wachi akapfeka ari kutotaura nemuvengi newachi iyoyo. Saka inyaya dzekuti unenge uchitodzinzwa, isu hatidzidzire idzodzo kai, zvinhu zvokuti unenge uchitonzwa nevanhu vacho vakanga vari close. Zvikanzi James Chirema akatonzi hatichada kutoita sei, hatichada kutokuona because of watch what about kuita zvinhu zviri kurambwa nemidzimu. Zvinhu zvokuti vanhu vaitogona kutoti vamugabe hatichatokutenderei kuti mupinde apa, handiri muri kuona nekuti makatadza makaita zvinhu zvairambidzwa nemidzimu yenyika, handiri muri kuona. So iko zvinhu ndo zvazvakuita zvichiita kakusununguka kekuti vanhu vakutogona kubuda pachena achibuda paTV kuti kana neno ndine mwana wangu wandakazvarira kuhondo, handiri muri kuona. Iko zvinhu zvandizotaure zvangu mapublic figures anenge ari mupati, but I'm very happy for them ende ndogara ndotokutendai mashefu angu zvamuri kuita muchibuda pachena paya muchitaura kuti kana neniwo ndakaita mwana kuhondo, kana neniwo ndakaita mwana kuhondo. Izvozvo zviri kubatsira kuti nyaya iyoyo idifuswe, isvike panguva yekuti ive acceptwa, because ndo zvinhu zviripo. Makazvara vana kuhondo, yes, zvakatoitika zvakaitika. I think now you must accept vana venyu kune vaya vasati vaaccepta, hazvipana zvinombonyadzisa. Handiti kuassociation kwenyuku yemanani kumatenzi mamuchitaura yekuti yamakazofoma yevana vakazvara kuhondo yani membership yakakura zvakaita sei? It's unfortunate manje kuti vana vakazvarwa kuhondo havagone kuzowanda because vazhinji vacho vaitofa. Handiri muri kuona limited population kana kuti yandingati izvo limited constituency, nekuti vazhinji vacho vakatofa, isusu tisu masurvivors akasara. Handiri muri kuona. Saka hakuna umwe munhu anozogona kuuya achiti anopinda muorganization iyoyo nekuda kwekuti angoitawo mwana wemuveteran asina kuzvarwa kuhondo. Saka strictly for vana vakazvarwa kuhondo, but ane maprovinces edu 10 akatokwana. Iko zvinezvi takatombokumbira kuti dai tambopuwawo kana motikari napresident tambokwanisa kutenderera tichiwana, because vamwe vacho vakaremara, vamwe vacho zvirema zvokuti akangotakurwa akatodambuka makumbo akasurvivor, but kuti mumuriche kwaanenge ari haagone kuuya kumeeting. But vamwe vacho tinototaura navo paWhatsApp. Umwe wacho akatondifonera zvikanzi comrade Mambo, ndiri kumbirawo mundisvitsirawo kaassociation, ndiri kudawo maclash chaiwo ekudi ekufambisa.
zvinokubata iwewe because you understand the situation yacho andiri muri kuona, but iwewe unogona kunge usina chekuita because iwewe unenge usinawo, uri totaura kuti dai ndatowanawo something. Saka zvinhu zvinotowedzera trauma yatinenge tinayo. Zvinotosvika pekuti ukanzwa mumwe wako ari kutambura, wauri kuziva kuti ane situation yakafanana nayo, zvinhu zvinorwadza. Zvinhu zvinorwadza. So dambudziko raminare mimi ndere maresources ekuti musvike kuvamwe venyu vakazvarwa muhondo. Ndizvozvo. Chichemo chachinombosvikereko kuna HE? Chichemo takatombosvika, that was towards my election, pakatomboda kuti tikatombonzi mirai tikutsvagirei motikari. But munoziva our president is a busy man, anditi muri kuona, and that time vanga vari busy necampaigning zvimwe zvanga zviri serious. Munongoziva maelection a2023 kuti everyone was busy, and iwo kuti urambe uchinovapesta kuti komota dziye dzamakati muchatipa, sometimes unosongoona kuti regai vashande basa ravari kushanda, isu tichishandawo nepatiri kuita sei, nepatiri kugona, but mukanawo tinoziva kuti tichazowana futi tichangowayeuchidza HE paya pamakambotipromisa paya, nekuti vakatenga vatoka hatichataura kuti takanzi endai munodzipiwa kupi, hatakatonzi endai munodzipiwa apo, kana mazoramba, kana kwaramba ikoko modzoka futi kwandiri mondikuudza kuti ndozvaita sei, ndozvaita. But zvinhu zvokuti president is not munhu wekuti unogona kuti mangwana ndiruda kukuonai, mangwana ndiruda kukuonai, because vanenge vane maschedules avo, vane national schedules, vane maschedules ekuparty, vane maschedules ekugovernment, vane maschedules esadhaki, vane maschedules efamily. Saka hasi munhu wekuti vane maschedules ekufarm kwavo, is also a farmer. Yes. Todzokera kufamily madimutsa mama, ndezvipi zvamuri kuita imi at family level kubatanidza vana vababa vako? Positaswa nhamba yekuti sekuru vako vanga ine vana vangani 65, vanga vane vana 65. Yes. iwe hausiziva kuti baba vako vanga ine vana vangani, asi uri kuziva kuti ukonewo uko. Saka ndingati effort yauri kuisawo iwewe nevamwe vako kuti amana baba edu toziva kuti vakanga vaine vana vako neuko, yamuri kuita ndeipi kuti mubatane? Hatisi kuti mubatane kana kuti musheye zvinhu zvakasiyana baba vako kana kuti hapasisina, asi semhuri ungoziona kuti isusu vana baba vedu takuzogara pasi, nhamba yatakasiyiwa nayo ndeyakati, endi tinongotaurawo apo neapo zvisinei nekuti mumwe nemumwe ari kupi. Okay. Indoita maefforts akakurisa ekubatanidza vana ivavo. Vamwe vasiri kutowanikwa tinotosenda pamafacebook kuti hapana here anozivawo mwana vamwe vacho munotadza kutoziva mazita because asi munemuziva kuti vakazvara mwana nemukadzi anonzi ningi. Saka zvichida vanenge vakatofirawo muhondo, but news idzodzo tinodzifambisawo kuti mukaonawo munhu akadai mutizivisewo ari paukama hwedu. And ini handingobatanidze our family chete, ndinobatanidza futi ne-extended family, because like I told you kuti our grandparents vanga vane vana 65, andiri muri kuona vana ivavo 65 vana madzimai 13 akasiyana siyana, anditi mamwe acho akafa, ndivana mbuya vedu, vamwe vacho vakafa, vamwe vacho vapenyu, I think asara mupenyu i1 panana mbuya vedu aya, sekuruwo vakashaikawo 1978. Vasara vacho ivavo vana vavo, vana tete vedu, vana vavo, we are always in contact. Anditi saka shoko raungade kusiya kuhurumende takatarisana nema-challenges ari kusangana nevana vakazvarirwa kuhondo ndeyekuti shi? Ndaingokumbira zvangu kuna president vedu, variwo commander in chief, variwo first secretary veZANU-PF, kuti tinotenda nezvatakaona tabatsirika, tiri kubatsirika, but hatisati tanyatsobatsirika. Dai tamboitwawo kajump start, isusu hatina kufanana nevamwe. And chikumbiro icho chandisingoisa kuna president chete, ndiri kuisawo kuna minister vedu veveterans of the liberation struggle, Mai Mavhunga, na deputy vavo vamoyo,
even secretary vedu vekupati vamaiya kuti vana vakazorwa kuhondo zveshuwaka dai mambotionawo because tiri kumashure zvakanyanyisa kuti tibatane negeneral public pakaoma because vabereki vedu kana wakazvarwa kuhondo zvinova kuti both parents were there. Handiri muri kuona vese vari kuhondo ikoko hakuna chimwe chiri kushandwa kunze kwehondo. Vamwe vari munomu vamwe vanga vachishandira Smith vatoshanda vari kuchengeta dzimba vari kutenga ivo vabereki vako vese. Handiri muri kuona vachinzi vari kuuya kuhondo vari kusvikawo kune machallenges ekuti vakuda kuassimilatwa into society ivo pachezvavo kuti vachiva vatingati civilian zviri kutonetsa because vanhu vatrainwa vari mamilitary persons kuti vachinyatsonoassimilata nebusiness community zvakatotora nguva. Vamwe vacho vanenge vasina kuenda kuchikoro, vamwe vacho vanenge vasina, saka vana vacho zvakurova kuti havasisina mari futi dzekuvaendesa kupi kuchikoro. Handiri muri kuona kozira vamwe information yacho yekuti dzanzi mari dzacho dzaako kune vamwe vanga vasitorina information kuti dziri kunotorwa kupi kana kuti unoendesa mapepa kupi. Zorova kuti mwana uyo akazorwa kuhondo ana baba vasina chinhu namai vasina chinhu, baba namai obva vafa. Kwa information yekunzi kune mapurasa ari kuwanikwa obva ashaya information iyoyo obva ashaya. Saka dai vana ava havana kunyanyowanda parikuitwa downsizing yemapurasa mambo dai zvaibvira havakwanisa kubatsirikanawo nemafarms kune vanga vasina kuwana. Kune vakawanawo yes vanenge vakadi vanenge vakawana because havasi vese. Kune vamwewo vana vakaita mukana wekuti vana baba vavo vakagona kuzoitawo maministers vakakwanisa kuzowanawo zvakadai ivavo yes, but vazhinji vacho dai vakwanisa kuwaniswawo mafarms. Ndo chichemo chandinacho. Aya tinotenda Mambo nekutipa mukana pakutaura pazara nhasi. There you heard it from Mambo. Ndiye mumwe wevana vakazvarirwa kuhondo. As you know, in August we remember sons and daughters of the liberation struggle who sacrificed their youthful to liberate this country. Vari kuhondo ikoko sekunzwa kwamaita kuzvara vana kwanga kusingabvumirwe asi zvakaitika. Vana ava vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana. Patinenge tirangarira magamba eZimbabwe ngatirangarirewo vana vakazvarwa kuhondo. Chichemo chavo ndechekuti pakuzonogoverwa kwenhaka yemadzibaba kana kuti yemadzimai kugamuchirwa nevemhuri kuri kunetsa, uye zvakare vari kutiwo vakaenda zvakare kumatare edzimhosva justice haisi kuve favorable to their side. Kuna president vati aiwa hatisi kuda zvakawanda asi pari kudownsizwa mafarms, ngatiwanawo chidimbu chemunda iwayo kuti tigorarama. Asi chiripo ndechekuti baba namai vakanga vari kuhondo vakange vasiri munyika muno, zvekuti pachiitwa zvinhu fair vanotivo tisu tinofanira kunge tichitobenefita nekuti the fact is amai nababa vese vakanga vasiri munyika muno vari kuhondo. Asi vai vanogona kuti baba kana kuti amai ndo vakanga vari kuhondo ndo vamwe vana vari kubenefita, asi vari kuti aiwa izvozvo hazvina basa, isusu tirangarirewo. This is Zim News Beat TV for now, and from me Robert Tafumane, it's bye.